Makasimba chere mabuja akanaka. Tauya nako kachikwereti, tati tiri pakachikwereti, heyi panga pakanyangariwa. Tanga tiripo paipapapa, kutobenuka makuno kuno anochaiwo. Tikaiti kupungurirei, tiri munhau ipapa. Kuhwara kwaota muzembi kwaita kuvhundutsa vamwe, asi kukafadza vazhinji. Vazhinji vagotoreketa kuti tsvatuwaro mhanduwe. Nokutoti ndo waizviita ana maninginda kuno ipapa, rekai tione kuti vanoperera papi. Nokutoti kana chiri chokwadi kuti ari kuhwara, kugwa nayo chaiko. Rekai tirambe takaringa hedu kuona kuti vanopedzana kusvikira papi ipapa. Koka muitiro wavo wagara vachindodando, rekai tirambe zvedu takaringa isu tiri kunze. Ipapa chiwenga ngariko kuchecheyo Roma kuri kugadziwa mafata. Mudiro waari kuita kuenda kumafata, idi rekai tirambe takaringa. Apa wamunangarwa wabiyawo wanenge wari bhizi kumapostori. Wendo huno rekai tione kuti wari kuperera papi. Kuti anenge ano mwari wechokwadi mbani ipapo, rekai tigoramba takazviringa hedu kuti vanenge vachiita sei. Ticharamba takaringa nokutoti kumapostori kuri kupopomedziwa mari mhanduwe. Inenge iri kuramba ichidururwa ikoko. Rekai tirambe takaringa hedu kwainoperera nyaya yacho. Waraidziwo Uzete wari pakuramwa mabasa, wagotovhunduka wakati zvinhu zviri kuitika izvezvi zvisvinuba. Kwaiti kutonetseka kuti chii chiri kuitika chaicho, nokutoti bvunzo dzakanyoriwa dzikamakiwa mhanduwe, aiwaba dziribe kuitiwa zvisvinu, dziribe kumakiwa zvakanaka. Rekai tigoona kuti zvinenge zvitengaira sei. Nokutoti ipapo vamwe wavo vari kutoti kana pakatonzi pauye wayo vanouya komema bvunzo vanobva kunze kwenyika, vanokona kutoreketa kutoti aiwa paribe chizvinu chakafundiwa. Rekai tione kuti ndizvo chere kana kuti zvinenge zvinano papi, tinenge tichikunyepai hedu. Kubva nozuro vanhu vari kundovhunduka nokureketa kuti wakomana muitiro uri kuita hopwero ching'ono. Musvinuba kureketa kuno hopwero ari kuita kuti pese pandoreketa Chamisa, chero Chamisa akandoti mangwanani, mhanduwe panenge paribe kumira mushe. Anoita kunyora mhanduwe rondedzero svinu yakarepa yokureketa kuti kwai Chamisa watadza, warekerei kutungamira, vanhu vakamirira iwe uri kutadza. Mhanduwe unoita kuzvisaya. Dai ari mudzimai taakutoti peno akarambiwa naChamisa saka ari kuhadziwa kuno. Heno mhanduwe kuti mhosva yachenjei yaanenge ari kunenedzera nguva dzese iyoyo. Kana Chamisa akatadza makore mangani, warekereiko kundotekaira uchienda kotsvaka vanokona wacho vanouseza kupfuura Chamisa kazvitekaire zvisvinu. Koka ndiye bachire gotwe renyika. Aiwaba zvisvinuba izvi. Rekai hedu tirambe takaringa, asi zvinohwadza. Zvagoreketiwa nevakuru kwedu kuti chinotenderera chinobenuka mhanduwe, ndo zvaakiitikapo kare. Paino vamwe mvura inotekaira ipo yagara ichindotekaira napo, kunyange hwizi ukambopwa, asi painobenuka inoziva nzira yayo mhanduwe. Kureketa kuno ndo zviri kuitika. Wagari wokutugwi mukosi kuku, kwaipapa vanhu vanoda kusvika 11 chaiwo zviuru 17,000 pachirungu waanokona kubisiwa panzvimbo dzavagere. Apo wakambobisiwa futi razara mhanduwe unonyatsa kuona kutoti paribe chizvino. Kwai nzvimbo yakatenderedza dhamu roida kuwakiwa kuti vanhu vakone kuenda kounza mari ikweyo, wachipinda wachibhadhara mari, nyika yeuboye mari. Asi muitirwo zviri kuita paribe ari kuziva kuti vanhuwo vachabhadharwa chere kana kuti zvichatekaira sei, nekuti mumashure mumu wakabatisiwa pasi. Kana padari unobva waziva kuti paribe chizvino. Tikaiti zvedu tirambe takaringa ipapa kuti zvinenge zvichienda nopapi, tichizokunyepai. Ipapa tikaringa kwai bvunzo dzoorevhuro neerevhuro dzakanyoriwa mwedzi uno watabva, mwedzi wa10. Kwai dzaburika manji kuti vanhu vapasa chere kana kuti wakafoira. Kwai kutotanda mangwana munoenda kotora
imimi wakanyora, rekai titi makorokoto kune wakapasa. Apawo kambani yeAfrican Sun yagototi yakudedzera musangano wanhu vanozvika mukambaniyo kuti wave wabvume kana kuramba zvavari kuda kuti zviite zvokutengesa hoterayo muno Mutapa. Hei mandiwe pakanyangara apo. Rekai tigoramba takaona nokutoti mari yacho pari kutengesewa mari tsvinu chaiyo, mamiliyoni 17 omari yekuAmerica. Chedu kuramba takalinga kuti zvinenge zvienda nopapi tinenge tichizokunyepai ipapo. Kambani yoZimtrade kwaendo yagohwina kuZambia kuku pamusangano zvokurima unenge uchiitika ikweyo, Zambia Agricultural and Commercial Show. Rekai tirambe zvedu tichiona kuti wanenge wachienda nopapi, zvinenge zvichiperera kupi. Tinoti makorokoto kuno wakahwinawo. Ipapa Mutapa Fund kwai yagototi tikuda kuibhadhara mari inosvika mamiliyoni mapfumbamwe omari yekuAmerica kuti kukambani yoCSC kugone kubhadharwa zvikwereti pokare nokuti peno tiimutsiridze. Heno mandiwe kuti zvichaburika chere izvozvi. Dai tiri kuziva kuti makambani ariko ndeapi ari kuita mari zvichienda zvakadii. Kuno zviripa ari kureketa nezvazvo mandiwe, chasara kundoenyepiwa kuti takatengesa. Maziva kuti panochanja chokufene ipapo. Rekai tigoramba zvedu takavhura dziso, tinenge tichikunyepai kuti zvirikuitikaira nokupi. Wanochengetedza mhuka dzomusango Zimparks vari kutiwo aiwaba kurekai kuvhundutsiwa nokureketa kuri kuitika padandemutande kuti kwaita gosiya shumba yakachengetedziwa ichiurayiwa. Kwai kugwarashiwa kwai kuri pamutemo mandiwe, paripe kana chakanyangara ipapo. Unobva waona naye kuti aidiwi. Rekai tirambe tichiona kuti wanosvika kupi, asi wanhu waribe kufara. Isu chedu kuramba takaringa nokuti shumba dzidzi padzinouya kwedu dzinouya kakuparadza, pedza mbudzi, pedza namakwai, zvese izvi zvagwarashiwa ipapo zvisvinu. Kuno tinodzidaba. Rekai tionewo vanonhamo nadzo kudzichengeta. Broadcasting Authority of Zimbabwe vari kutiwo tinyepeika kana muri kuda marezinesi okuvhura nhepfenyuro dzomunharaunda, macommunity radio stations pachirungu. Iwayo kwai kana muri kuda kuvhura iwayo, aiwa uyai muise mapepa tikupei kana makodzera. Ipapo ndo pano nyaya yakapambepa. Vanoda zvinhu zvavanoda mandiwe, zvinoda pamunhu aribe mari. Peno mabuja tikazobatana kuita dhora ewo peno tingazvikoni. Heno ikai tigoramba zvedu takazviringa kuti zvinenge zvirizodini wachiperera papi ipapo. Tikatolinga dzobhora noZuro Tero 1 yakajiwa noManika Diamonds nokabodzi. Simba bhora ikahwinawo ikajawa fanawo huku nokabodzi. Ipapa Dynamos yagohwina kuitamba noEmos nokabodzi. Wanhu waribe kufara mandiwe. Panenge pakapinda chanja chopfene mari mumasokisi. Rekai tirambe takaringa zvedu kwainoperera. Uku Green Fuel ikajawo ZPC nokabodzi. Yakatovhundutsa wanhu. Ndiyo FC Platinum yamapeza yakajiwa Scotland, iyo yasakupwanya uZANU-PF notushanu kutuiri. Apo paribe chizvino kwai wafana wamagaya oyadha notriangle wakatadza kugoedzana mandiwe, kwakundotsikidzana hawo bva zvapera zvakadando. Unobva waona kuti pano nyaya. Ipapa apa zvakatoburika kutoti kwai noZuro uno iye wiki nerabva atoti aiwa kana mahwina wafana Scotland ndiri kupai mimi watambi zviuru 100 zvomari yekuAmerica cash. Ndapedza ipapo ndohandape murairidzi wenyu zviuru 10 zvomari yekuAmerica. Idiwi chedu kuramba takavhura dziso tichiringa hedu kwazvinenge zvichienda, nokuti kunoti atsvimbo nodowe aiwa kwagara kunozikanwa. Ipapa nyasi uno kepekepe yafara ijere uZANU-PF yajiwa nobhikita notuiri kukabodzi kuti makorokoto kubhikita. Herendausi yabenza uZANU-PF nyasi kwaianga akaita kujamashonja aribe kufetiwa mandiwe.
ikahwina notutatu kukabodzi chitambano wakomana wamakorokoza okwekwe tikaitione kuti zvinozodini. Highlanders ailanga bhoso yatadza kuita bhoso ipapo yaita kabodzi nongezi Platinum tikaiti goramba zvedu tichikunyepai kana pano zvimwe zvinenge zviri kuitika pari zvino toringa dziri kuitika pasi rese. Wakomanawo SAPS papera sondo panapa wari kuita basa rinovhundutsa vazhinji vanoita zvechikorokoza munyika yeSouth Africa. Kwakabatiwa vanhu vanopfuura churu chibodzi manduwe panga pari pekuita unyangari pari pekuita tusvinu pakandonyangarirwa manduwe unobva wanatsa kuona kuti idi zvakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinosvika papi wanoperera papi zvinenge zviri kudini. Wamwe wagotovhunduka kuti majeri achaita kuzaritsa aya. Rekai tione hedu kwainoenda nyaya yacho. Vanhu kuZambia wari kutokwira ndege kuuya kuJoburg kwaiti kuda kuenda kotetekera nyaya yomutongo kuti Edgar Lungu achaikiwepi kuSouth Africa kana kuti kuZambia kana kuti kuZimbabwe. Heno tikaitirambe zvedu takazviringa kuti anenge achizoikiwepi asi dai wachiita mutumbi wache uzorore elkamu zvisvinuba izvi ukuwo hurumende yoGauteng kwai taada kuchinja vamwe vanhu vari kutungamira mapazi hurumende yacho iyoyo kwaida wachinja kuti waende kumwe nekuti takanyepiwa kuti wari kuita mutsepwede. Tikaitione kuti zvinopera sei tinenge tichikunyepai. Uyu anonzi Musa Mara anga ari mugurukota arimwe rokumari kwaipa paatodzi anoendesiwa kudare nonyaya yekunzi ari kurerutsa simba nokugadzikana munyika. Wakomana pakaita kunyangariwa apa. Rekai tione kuti anoipona chere. Zvibodzi zvondo zviri kuitika. Iye Kemi Badenoch mubvana akakurira muNigeria mumu anetsa vaBritain manduwe nokuramba achiti ari kudaba vanhu vatema ari kudaba ari kuda kuomesa kuedza kuvasungira chaiko kuti warike kupfumbura munyika yeBritain. Idihwi. Rekai tione hedu kuti zvinoperera papi chaipo tinenge tichizokunyepai. DRC Rwanda dzakaungana kuAmerica nodzimwe nyika dzauya koringa kuti vari kutikaidza sei nyaya dzavo. America ichiringa zvayo yakaisa dziso guru ipapo kuti wakomana tauriranai reketarai kadomboka nyaya zviite zvisvino nokutoti tiri kudaba vanhu vanoramba vachiita kunyirana nokuisana kwamuri kuita ku zvakatadziwa nedzimwe nyika dzomuAfrica zvaagoneiwa naAmerica. Idihwi madiri avo kuenda kuAmerica vanhu ava unonyatsa kwayasaya manduwe kuti anomboita sei asi toramba takandoringa ipapo. KuRussia kwai kunokona kuita mabota matombo volcano manduwe pari bechizvino. Rekai tione kuti zvinokona kuitika chere kana kuti zvichapera zvakandodano kundosvira kuti pareke kugoita vanopfa kana zvaitika. Tiri ipapo hedu kwanyasi. Rekai tigumire pano hedu ndini wenyu manduwe uonawo.